Maswera sei mhuri yeZimbabwe kwese kwamungadai muri. Kana kari kekutanga kusvika une pano, chibva wangosubscribe, kulika, kukomenda nekushare kuitira kuti nesuwo tiwane simba rekuramba tichikupaiwo manews updates ezviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. News update yandakakubatirai ndingangoti good news. Good news inoti Evangelist Traimo Mubaringa vapiwa motikari naSewikinero, mota yerudzi reToyota Fortuner brand new kubva mupepa. Ine hangu ndiri kufara mhuri yeZimbabwe nezvaitirwa Evangelist Traimo Mubaringa naSewikinero. Asi vamwe vari kutaurawo zvakasiyana siyana. Ini hangu mashoko iwayo anirwadza. Patanga tichiverengawo mashoko ari kutaurwa nevamwe, vamwe vanga vachitaura kuti vakadzi vaSewikinero vari kuwanda. Vamwe vachitaurawo kuti munhu waMwari unotambirawo zvinhu zvemahara kuti zviite sei. Ini ndinofunga kuti ringori godo nejealous chete, nekuti dai vanga vari baba vako vapiwa mota iyoyo waitaura here zvauri kutaura izvozvo. Siyai godo vanhu vemuZimbabwe, ngatiregei kurwadziwa. Chakanaka kana chaitirwawo mumwe tendawo, mangwana ndiwe. Manje ukati chaitirwa mumwe wakutanga kutaurisa, wakutanga kupopota. Guys, ingawane evangelist munhu anotiparidzira nekudii. Shoko raMwari rinotopinda matiri. Tiri kutendeutswa navo. Taitorwadziwa nekufamba netsoka kwavaiita, bhutsu dzichiboka idzi, pasina anombovarangarira. Nhasi varangarirwa naMwari, makupopota kuti vatambirirei. Guys, musadaro. Ngatiregei kurwadziwa. Ndinokutendai vese vanotisapota pano nenews dzatinoramba tichikupai muchidziteerera. Aiwa, tinoramba tinemi. Rambai muchitisimbisa kubva zvino nekusingapere. Thank you.